Ndinoitwa Ratiel Chikuvire, ndiri nesipano pamazuru. Tingati nguva yatanga tisina magetsi esora amuzikora ipapo ndirokuti madzimai akanga achiona namo panguva dzokudeliver. Iyeswo pachedu vashandi zvaitiremera kudelivisa neraiti iro mwenje wechikaranga. Tariyai ngati timu wapona kuda avharukira kana kuti anoda kusonwa. Rarisiridzwa zvisiri nyore kuti uone panoda kusonwa neraiti redu rechikaranga. Saka zvinhu zvaititorera nguva refu kuti tisone munhu mumwe chete ndiri unenge usinganyatsikuona. Tu iwo madzimai pachavo vava mupostnatal ward zvaiva zvakavaremera because chaibuda utsi usiku hwose vaivata vachihotsira vazhinji vacho uye nechiutsi changa chisiri health kuvana. Nguva zhinji futi nekuda kwokuti parafini dzanga dziri shoma vaizogumisidza mutoi dzavasisina kana moto. Asi pakazouya sola manje regaititi tinoda kutenda ipapo